897 right. Tunoda kuti tiva tangotanga nekuti panaka toda kunyatsopwanya muchidimbu kana tichiti ngozi, handiti kana tichiti ngozi tiri kumboreva kuti ngozi zvinorevei. Mbuya, imi kana muri kumatare tichingoshandisa izwi rekuti ngozi zvinorevei? Regai ndimbokwasawo madzibaba vamarimo ndafara kusangana nemi munhu waMwari. Nesuwa mai tataura nguva yekutaura neniwo ndafara kusangana neni. Aiwa, tinokudza Mwari. Zvakanaka. Kana tichitarisa ngozi varake tinotarisa tatoona mufi kare. Kana tangotaura inzwi rokuti ngozi tatoona munhu akafa neinonzi kuchingezi violent death. Okay. Ngozi inomuka nechikonzero chemafiro aita munhu akashungurudzika. Okay. Saka pangotaurika ngozi zvirova kuti pane munhu akafa zvisina gwara, pane munhu akafa zvisina tsarukano, asi kune ngozi yechipiri inogona kumuka munhu asati afa ari mupenyu. Ngozi iyi yebotso yamatsanangura tichazofamba nayo. Okay. Alright. Madzibaba, kana imi makatarisawo nyaya yengozi muri kumatare yenyu, munoti ngozi chii? Ngozi mweya unogona kurarama uchinetsa, nenyaya kuti kune ngozi mbiri. Kune ngozi inorarama sebotso, semakuna aitwa mumusha, sokuti kune mwana mazuva ano vanhu vakupfekwa nemweya yakaipa. Ndirimwe dzinza randakambosangana naro kumatare uku rewanhu wasarorwe mumusha, wanhu wasakwanisa kana kushanda nenyaya yekuti kune mwana akaberekwa anga ari mwana wemumusha akarara namai wake adhakwa. Saka zvinhu zvakadaro titori nayo vanhu ivava vanotozikanwa vakauya kwandiri vane dambudziko rakadaro, ende hama dzacho dzakatozoroka pakuya dzese vachisheya kuti vangagadzirise nyaya yachona sei, nenyaya yekuti vanhu vaiziva chiitiko ichi. Asi amai panyaya iyoyo amai vacho vanga vatofa, kupara nyaya iyo yanga atofa, kwakwasara mwana umwe chete. Nanhasi atongochirema munhu iyeye, asi munhu akanga achitofamba. Mwana akasara we? Mwana akasara akatoparirwa kuona mukoma, asi vana vaningira neve vakoma vese hakuna kana aifambirwa neupenyu. Saka zvakaitika pamunhu iyeye vakachizokumbirirwawo. Zvinozoiswa pamunamato kuti honai vanhu vakapara nyaya idzi vakafa, asi vana tochiita sei kuti vana vachigara zvakanaka. Asi gwara rekuti varipe rinenge riripo ravanofanira kutongopiwa kuti vagadzire. Saka Madzibaba, muri kuti mimi ngozi mhando yamataura inobva pakusangana naamai, mwana kusangana naamai vake, mwana mukomana achisangana namai vake, panoita ngozi papo yakakura haikona mbichana. Okay. Yeah. Yakakura haikona mbichana. Okay. Right. Mbuya mama kutaura nyaya yebotso, asi manyanyotaura yekutanga yekuti panongonzi ngozi panenge pane kufiwa, violent death, ndo mataura maita. Muruda here kuwedzera, pane yataurwa naMadzibaba ingange iriyo chitu yacho here? Yataurwa naMadzibaba yakanyanya. Ine weight yakakura zvikuru kuti mwanakomana angatamba bonde naamai. Inotodarika kurova amai, nepo iriyo kutorova chayo amai kuti bhaga mune mpama chayo inopisa, asi iri pamberi. Yeah. Pane ngozi inotyisa ipapo? Inototyisayo kwa amai. Inozunguzisa uruzvi. Okay. So tingati isusu ndongozi dzacho here dziriko chete idzodzo mbiri idzodzo? Kune imwe futi here? Kune ngozi kune zvingozi zvekuti mukafamba mumarokesheni isu totokumbirawo kuti vakuru vehurumende vange vachizvitarisisa pavanoita cleaning iyayi yefriday pakutanga kwemwedzi koga koga. Nyaya yokunorasirira pamharadzano dzenzira ndeimwe ngozi inoramba ichingoberekana ichienda mberi, pakuti vanhu pakuti vabhadhare ngozi original ngozi yokutanga iri kunetsa, vanonoirasirira pamharadzano dzenzira panofamba vanhu
mutaundi location padzinongonopesana mumasendiraini kudai so vavarasirira hari namazai ipapo vachikumura Ngozi ipapo. Nyaya hombe dzichinoraswa ndo dzakarerekera kuNgozi. Zvino kana dzichinorasirirwa panodarika vanhu dzinenge dzichinzi achatanga ende dzonorasirwa mambakwedza at dawn kuti achatanga kudarika ipapo ngaangotakura nawo nazvo hameno hake. Apa iye amuka wachimhanyirawo kubasa kunodikwa munhu before 6 wotodzitakura atakurana nadzo dzarasirirwa ipapo. Saka iye achanotambudzika, regai padede mure zvakanaka, achanotambudzika nezvaasingazive, hazvina kuparwa mumusha make, zvava kumuonesa ndondo, zvava kumuonesa nhamo, zvava kuvananzvisa jecha norurimi mumusha, havazive kwazvakabva. Vachaenda kwana Madzibaba vaMarimo, vachaenda kwana Mbuya Shoko, tonoita back to sender. Anditi back to sender iye ichadzokera kunani? Ichati kuna akadeketera Ngozi kuti isare ipapo ing'anga kana kuti murapi kana kuti muprofita, igoti kubata munhu wacho akakonzeresa wacho ndizvo. Dzakutoberekana nokuti inotofanira kubackfire chete. Saka Mbuya muri kuti mimi patinofamba paya pano matipa mharadzano ndizvo panokrosana nzira paya pakunyangadza pachatarisike. Hey, saka tichatopfuura napo kama itoita sei? Munozoona vanhu vakadzidziswa chivanhu chaizvo vachisvikapo vachinyenyeredza, handisiti vamwe vanoti kudii nechishona chavo, vachipoterera nokuseri kuti vasadarika nepasenta pacho. Vanenge vachitiza kuti anotakurana nazvo. Saka regai nditaure kuti chanditaurisa izvi ndechekuti vedu vehurumende ngaimbozvitarisisawo, ipindire mazviri zvive pamutemo kuti isusu varapi ngatiregei kunokasita mweya yevarwere vedu panoparadzana nzira pachifamba vanhu vedu panogara vanhu. Kana kuchinzi chinyakare chaiti ngadzinokasita panoparadzana nzira, ngakuendwe kusango, kumasango, kumatondo, tunzira twevanhu vanongopfumbidzawo vachinovhima vachitsvagawo zvipfuwo twakawanda, asi akugare vanhu vazhinji. Hongu ipapo apo tazviramba zvekurasirira padzinzira ipapo. Tichiri pamhando dzengozi Madzibaba. Mhando dzengozi kune madzinza mazhinji. Kune vanhu munoona zvikanzi munhu aromba paya, munhu anoromba kazhinji anenge atori nechikwambo chaanogara nacho chinotaura. Kazhinji panotenge patourayiwa munhu. Saka kana makazonzwa nyaya dzekuzonzi pane munhu azonikwa asina musoro, munhu adii musoro wake unenge watorwa ugadziswa chino. Munhu paanotora chinhu paya haasi kuenda iye nevehukama havasi kuchiziya ndini Marimo ndaenda kuya ndapiwa chikwambo. Munhu paanopiwa chikwambo paya ari kupiwa chikwambo nemusoro wemunhu asi werudzi rwake, opiwa nemweya wemunhu asi werudzi rwake, akunogara nacho. Munhu wauya akutoshanda semainzwa kana kare kana imwe nzvimbo unozonzwa nawa kuti kune chigayo kana kuti kune shupu yakutaura kuti chimbondivharai, ndaneta ndada kuzorora. Inyaya yekuti chinenge chichisenzeswa chisiri chemusha imomo, chipoko chacho ati munhu afa akushandiswa sechipoko mumusha musiri musha make. Saka nyaya dzakadaro kana chinge chakuzitarisa zvakare ingozi. Kozoya ngozi yekutoti mukomana kana musikana vanogona kungobayana nebanga, kana kuti mumwe munhu anongobatwa nematsotsi, tsotsi rinobata munhu yobva afa. Tsotsi uya ane hamawo dzake, mufi uya kana akumuka, tsotsi uya anogona kutanga nekutomuuraya, asi anoramba achinetsa munhu uya akaurayiwa wewe. Kunyange akauraya tsotsi amuuraya, asi akunetsa musha imomo kuti ndinoda something kuhama dzangu, ndoda kuti ndiripwe. So pakunoripwa kwengozi mazuva ano ndopakunetsa nenyaya yekuti ngozi dzakunetsa maripirwo zvakafanira kuti murume aurayiwa kana mukadzi aurayiwa nenzira yakasiyana sedzandataura idzi. Pakuda kunoripwa paya ngozi dzikuzonosvika pakuti vanhu vanozoya kwatiri vakuda kuti vochiyambuka sei vachipedza dambudziko sei, nenyaya yekuti pakuda mwanasikana achatorwa kuti anozvara munhu akapondwa wewe. Iyo mutemo unenge usiya hauchatenderera mazuva ano. Saka mazuva ano vangogara vane ngodzi dzavo nenyaya yekuti vanhu chero vakapaka mombe chero dzikanzi mombe 50 asi pane pachida mwanasikana. Vanasikana mazuva ano nenyaya yezvikoro vakakurambidzwa ende vanenge vasingatodi
nenyaya yekuti munhu anenge achipiwa asi kuendera naye. Saka dzinza iro rakutongogara rine mweya wakadaro, asi mweya wakadaro ukaramba uchigara mumhuri ndopamunoona vanhu vazhinji vese hakuna anofambirwa nezvinhu. Ende mageneration mweya ukaramba uchirerwa, mageneration anenge achiramba achiteera, mweya ukuramba uchitoshanda uchishungurudza vanhu. Saka munozoona vanhu pasina zviri kuvafambira. Ehe, saka ndo dzimwe ngozi dzatiri kunge tichisangana nadzo mukubatsira kwatiri kuita basa. Ngatidai ndezvipi zvinhu zvamungakwanise kuona, nekuti ndikuona kuti dzimwe ngozi dzinogona kudenhwa musingazvizive. Dzimwe unogona kuti dzinonga uchifamba hausi uri kutomhanya kubasa sezvamataura Mbuya. Ndezvipi zvinhu zvingakurakidze iwewo kuti pane ngozi pamusha penyu kana kuti muupenyu hwenyu? Ndezvipi zvinhu zvaunokwanisa kuona kuti kuitika uko? Ndaona faneka Madzibaba matanga kutaura nyaya yekuti zvinhu hazvisi kufamba, pamwe hamusi kuroorwa. Ndezvipi zvinhu zvingaratidze vanhu kuti aya kana ukaona zvadai panogona kuve pane ngozi? Aya masainzi engozi aya mumhuri. Right. Tataura nyaya yokuti ngozi munhu kekutanga tinotaura zvemunhu akafa zviri violent zvinoshungurudza. Zvazvava kutaura ndezvokuti mweya uyu unenge wava very harsh, wava violent. Saka kana uchimuka mweya uyu, chokutanga chiratidzo chokutanga kuti mumusha umu mune ngozi, ibope kukakaridzana, kunetsana, kunongomuka, kutaura kunongonyuka from nowhere pamhuri. Zvinopfurikidza kubva pamhuri ipapo zvigoenda ngoti munhu aenda pakati pavanhu angagone kutodenhwa ndiye kana kuti iye angadenhwe, asi zvazvinotsvaka iye akatakura ngozi wacho. Saka ndochiratidzo chokutanga chine simba chinoratidza kuti pamusha apa pane ngozi, panogara pane bopoto, panogara pachirwiwa. Munhu iyeye akangosvika pabhawa, vanhu pachingori calm pari cool, vanhu vachitaura nyaya dzavo zvakanaka, iye akangosvika 5 minutes hadziperi panenge patomuka zvibhakera, panenge patomuka kuvheya kwamapanga. Akangopinda mukombe, akapinda mubhazi, dzinotanga nyaya imomomo. Ingatanga noumwe iyewo idairira nyaya iyoyo nepo iri kutsvaga iye, pedzisire bhazi ratomira papolice camp. Madzibaba, zvingave zvinongedzero zvekutiwo pane ngozi. Wazhinji munoona dambudziko ratina naro nderekuti wazhinji muno mumaguta umwe munhu anogona kutokura kutosvika kuma40 years asingatomboziva kumusha kana nenhoroondo yekumusha kwake hatomboiziva. Paanozopinda kumatare paya unotoona kuti mwana ari kuchema kuti ane 5 mamiscarriage, mwana ari kuchema kuti ane 5 mabasa ashanda achibvako mari dzake pasina chabuda. Mwana uyu ari kuchema kuti ari kugara achingoita matsaona, kana kuti mwana ari kungorwara haasi kupora, uzotarisa kuti imba yachona yeshe yachotonge sei yakatokeswa. Ndo paya ngirozi inototaura kuti pane ngozi iripo, yochivaudza mhando yengozi yacho. Asi kazhinji vanhu vane ngozi kazhinji hope dzavo kuna ndomborota chinhu chakanaka, inenge uchingorota kuri kungorwiswa chete, nenyaya yekuti ngozi kazhinji haingonyarari, inenge ichitotaura ichitoonesa vanhu kuti ndiripei. Saka vanhu vanorota vachitandaniswa, vanorota achidyiwa nemakarwe, vanorota achitandaniswa ari mukati mesango, mapaona. Nyaya dzakadaro ndedzekuti munhu kana achirota dzimwe hope dziri weird ende une bad spirit pazvinhu zvako zvese, nenyaya yekuti Mwari zvakasika vanhu anda kuti kana pachinge pasina mhepo iwe unofanira kugara uchifara zvinhu zvako zvakasungunuka. Saka nyaya dzengozi tiri kudziona maareas akasiyana siyana. Umwe munhu awana ngopota munyama yekungopota achibatwa nematsotsi chete. Ukangofamba usiku chete ndiwe wega unobatwa nematsotsi. Vanhu vagoshamisika kuti apa patinogara tichifamba apa, asi nenyaya yekuti kwabvawo munhu anogara kwaanogara afamba neipapo andosangana nazvo, chene ari kudzidzira ada kuponda andorova iwewe. Inyaya yemweya wengozi iyoyo. 29 minutes to 11. Thank you so much for tuning in. Tonight I've got Madzibaba, Marimo, as well as Mbuya, Shoko. We are looking at Ngozi spirit, nekutanda botso.
Kutanda botso I think makutsanangura Madzibaba panyaya yamataura yekusangana namai vako uri mukomana ndokutanda botso Mbuya ndizvona ika ya ndokutanda botso ikoko ndafarira kuti topiki maisa pane mwana wekuwestgate ndazomuisira kuti tiri pakuchirongwa nhasi anga achitondibvunza kuti Mbuya ndoita sei panyaya yokutanda botso ndaichitotaura naye ndofunga muzukuru uripo pamhepo izvozvizvi tinayo nyaya yacho ndokutanda botso kumwe kwauchitaurwa naMadzibaba. Alright, inini ndinoda kubvunza kuna Mbuya kuti kana mhute ine chekuita here nekufamba kwemhepo oro mweya yemadzinza. Ndinobvunza nekuti patakaita tsaona tichibva kunoita zvematombo tombstone kwakaita mhute, but vanhu vaiti pamakaona mhute maifanirwa kumira kufamba takabva taita tsaona nemotokari. Ivavo vanhu vane dzinza rimwe riri kuseri kwavo rakasimba zvisingaite, rinobva rakanda zviratidzo zvokuti chakanganisika apa ndechokuti vanga vava kudzoka. Handiti vaifanirwa kuti vange kana mhute yanga yakaipa vaifanirwa kuiona mhute vachiri kuenda kuti vaizviise mupfungwa dzavo kuti sei taona chiratidzo ichi. Zvino apa vava kudzoka vava kuona mhute. Chatanga tichida ndechokuti dai vakaona hore yemvura yabva yasasira uye kuti vakambe vafamba here hongu yasasira hongu regai ndipinde panototaura naMadzibaba iko kunoita unveiling inonzi chiiyoyo tombstone kunoda kunge kwafambirwa, hakungomukwa kungomhanya kungonoti kachu basa rechivanhu risina kuvhenekwa kana kufambirwa kunobvunzurudza kuti tozvifambisa sei. Kubvunzurudza kunani? Ngavafambe kuchivanhu, ngavafambe kunyanguva kuna naMadzibaba. Zvine chivanhu here zvematombo zve kana kuti kungorangarira baba wenyu kana kuti amai venyu matenga dombo renyu makunoisa dombo? Hachisi chivanhu here arake. Anditiri kurangarira mufi. But ndozvandikuda kuti zvinoine kuuya kumatare kwenyu. Zvine chivanhu muzukuru chakasimba mukati, nokuti kana pachimera mahuswa, pachimera masora pakanganikwa, ndo pavanozomuka kamwe kangozi katati zvingozi zvidiki zviya vava kutsunya vazukuru vava kutsunya mimba dzavaroora. Apa vari kuklema kuti iko maondigarisa musango sei koinga vachena vanotogadzira makuva avo vachiachenesa vanhu vachisa maruva mwaka nomwaka. Koini mandikanganwa here vanangu. Saka pakunonetseka notunonetsa itototo ndo pavanozoti kana vakatsvagurudza voziva kuti pane chinodikwa kuti chinoitwa kutombstone. Saka Mbuya kana ndichiuya kwamuri mimi tinoda kuita tombstone tangoti tingoda ndinenge ndichiuya kuti muite sei? Iwe kana ukauya kwandiri uya nenguva yako muzukuru izvi ndotoda kuti zvinzvikwe nevamwe varafa. Kana ukauya kudare kwaMbuya Shoko uya wakadzikama ndokupinza mumatare usandimhanyise kuti chirapai ndiri kumhanya ndiri izvezvizvi ndatononoka kubasa. Atikutaura nyaya yetombstone kaMbuya ndoyatiri kutaura nditi pinda mumatare aMbuya uchamunzwavo atmosphere irimo, uchanzwa munenge muri cool munotonhorera kunge masasi wamvura yemufiriji matare chaiwo echivanhu. Saka imboraraka hope kako tisati tamborapana nokuti paunotanga kutosvika dzimwe nguva tisati tatokugamuchira ndapedza newe. Teresesai vazukuru wosvika mumatare muya batwawo nehope dzikudhonze dzine chadzinoda kukupa idzinza rako rine ubve wati kutu urare sati ndakurapa. Uchamukapo uchindiudza pfuti yehope kana ukarara 1 minute kana 2 minutes dziri dzedzinza chaidzo hadzina hour unoti vhazu kumuka ipapo uchiti Mbuya zvandarota. Asi hatisi kuti ndo zvinongoitika mazuva ose, but chimbosvika uzorore timbogamuchira midzimu yokwako yakupereka kudare iwe. Usangosvika chingoti Mbuya makundipa nhoroondo. Indati ndikutaura nyaya yetombstone kuti kana ndichiuya kwamuri mimi ndiri kuuya kuti muite sei. Ina ndiri kuti vanhu vanokwanisa kutenga dombo ravo voungana semhuri voenda vonoisa dombo. Handiti wauya kudare kwangu kuzobvunza ndozvandiri kukupa gwara kuti chimbodzika mahana yako kuti mhepo dziya dzimbouya dzisvikewo dzikokane dzokwababa dzokwaamai dzinova ndo dzinokurinda.
dzizarure dare zvakanaka saka panotori nematare ipapo neke takazvigarira tiri kuita nyaya Madzibaba. dzozarura toona gwara kuti zvine matare here izvi ya munoona dombo panda kutariswa kuti kafiro nepakafirwa nemunhu nemaendero ake vanhu vanoenda nemaendero akasiyana umwe anenge akaenda nenzira yamang'ari umwe nenzira yakaipa saka panyaya yematombo yamukutaura iyi inyaya yakatokura nenyaya yekuti imwe nguva rufu rwemunhu akafa muisa dombo anogona kunge atoripo mapanzwisisa kana kuti ingozi yekuti maisafana kutanga matomhanya unogadzira dombo musati mari pangozi yacho mapaona maisafana kutanga matogadzira matombo imwe nguva urombwa unenge wakatosiwa kana nemunhu akafa uchatitaura unozomuka sengozi kutoti mumusha imomo unoda kuti chikwambo ichocho imwe nguva chitange chanodzoserwa kwachakatorwa mapaona imo mhanya uda unogadzira dombo mhepo inenge yakutsvaga uchi muridzi wayo inenge yakutsvaga umwe futi waingaradzike kuti mupepuke saka zvakatoita sezvanga zvitaurwa kuti vakazoita accident kutopeputswa ipapo kuti imi muda kutoenda kutofara paine zvimwe zvakatowanda zvekuti tikatodzikadzika navo pavanopinda mumatarawa newa totoona kuti pane zvakawanda zvinonzi zvinetswa zviripo zvinoda kutanga zvagadziriswa makuva ozogadziriswa mapaona kanake paine mweya uri kutotambudza wakatotora vanhu ini kwatozvitsasa kuti nyaya kuti dombo rakada kugadzirwa arisiwo dombo rekutanga remunhu atanga kufa vamwe vanhu vanenge vakatombofa futi kumashure vanhu vakangoita zvinenge zvechirungu vanofanira kuziva tsika yedu isu vanhu kuti pakafa kubva kare paitofambwa pasati paitwa manyaradzo yamafukudza tsoka aya vanhu vanotofamba futi kwetoti mafukudza tsoka vanhu vanotofamba futi vonzwa kuti chii chinenge chichaitika chii chaendesa munhu aenda nenzira chikwayo here kuti nenyaya kuti vanhu vanozarwasi vanofa ndiyo yanga iri nguva yake kuti aganyurirwa saka fanira kuti pataurwa kuti kana akaganyurirwa chakaganyurisana chii chagadziriswa here chaita kuti iye matombo ake takwasongedza. Saka ndiri kuona kunge vazhinji vanotori nengozi dzavanadzo vasingazvizive ngozi dzakazara kana taakutaura nyaya ifanike yematombo nekuti kune vamwe vanongoti iye hama yedu rega tiite sei titenge dombo tonoisa dombo asi muri kutaura kuti aiwa mafiro anoita munhu akasiyana siyana umwe anogona kuva akafa achigunun'una umwe anogona kufa anga ane chikwambo umwe anogona kufa anga akafa zvisiri zvenguva yaMwari saiva vava vakaona mhute mberi kwavo vachibva vabheuka vasachizoita unveiling zvakare imwe kumwaka unozoteera vasati vagadzirisa pari kutaurwa namadzibaba yanzi ishuwa yataurwa namadzibaba avo inini handisi kugara zvakanaka nemukadzi wangu hanzi akaiswa Ngozi kumusha mavo kungondiona chete chimweya chiye chechirume chinobva chauya ndototanga kunetsana naye ndini jokono pamapinga handi muri kupaona sezikutaura iyeyu murandarume uyu panenge pakaitwa zviya zvekuromba zvati kutaura kune anenge akaromba nemweya wemunhu akatofa yato Ngozi mumusha munhu iye akazofa yato chikwambo asi chichada kuti sengozi so chikwambo ichocho chinenge chakutochengera mukadzi uyu achada kumuona uyu anenge ane mamudzi ekutovenga murume asi hakusi kuda kwake imweya weNgozi uya uri kushanda sechikwambo mapaona saka munhu iye anenge avoda kuti atoshandwa zvakatosimba nenyaya yekuti mweya unenge uchitorarama ende ndipo munozoona vanhu vaya tikada kubata nyaya yematombo iyi ndipo munoona vanhu vakabva kumatombo unozonzwa munhu akanga ane mari aizvozvo asina mari abroka anga ane mari tingobva ikoko zvawira pasi hapana tiri kufamba kana kuti akatoenda iko ari mutano kubva ipapo mwana akasvika akarwara achirema kana kuti iye wachiona akatotisiya kana mwana akatisiya inyaya yekuti nyaya idzi hadzingoitwi nenyaya yekuti dzinenge dzine mweya wadzo unenge uchitofamba saka zvinoda kutanga zvatariswa zvinhu zvakadaro ichokwadi chezvekugadzira makuwa zvine chivanhu hazvingoitwe chete cause zvinogona kungonzi tengai jera orodoro modira after mapedza basa mundiregero iyo kompyuta iyi inonzi WhatsApp haizo chishona chachinozonopiringishwa pamberi apa. Maswera say, Mr. Arake, I had my father who was murdered in 2012 by his workmate. Everyone knows this, but the murderer
was fleed, and I don't think nothing can happen to him. Is there something strange that might cause his life, or it's too late? Ezra. Mine's where? Mine's what? Hansi Bobongo akamedwa muna 2012 by his workmate. Everyone knows this. But the murderer was fleed, akatiza. And I don't think anything... Anofana kuti adzoke ega munhu akadaro nenya kuti uyu munhu anenge adari batsirwa kuti sei munhu asina kusungwa ende varazota vana chakakwana kumunhu aurayiwa ndizvoka vanoda kuti munhu akadaro anopinda matare ane zvaanoudzwa zvokuita nenyaya yekuti munhu kana akafa hana kwaanoenda anenge adzori pedyo akaudzwa zvokuita baba vemunhu iyeye vanofana kunetsa kumunhu wacho akamuuraya iye hanidi kuenda iko kuti ta zvakati munhu akamuuraya kana dzinza kwacho kunofana kutoita zvinetswa zvati kutaura izvi nenyaya yekuti pane area inofana kuti vanhu vagara vaziya munhu akaurayiwa mazuva ano kana vanhu musina kufamba munhu haangomuki munhu wazhinji Ngozi yakutonetsa vedzinza racho vanenge vatofambawo futi kuti aweda hangorovi wotofamba womutsa munhu uya kana munhu achinge amutswa akunetsa vanhu vaenda kuti wazouya wachitaura kuti tisu takaita basa riya nenyaya yekuti vazhinji vakuziva kutsipika kunozivikanwa nevanhu vazhinji kutsipika mweya mufi vanhu vakawanda vanokuziva kutsipika kuita sei kutsipika munhu kuti toti munhu anenge apondwa kana kuti munhu afa nenzira dzisina tsarukano mwito webasa iye kana mupondi kana muroyi wacho iyeye mwito wezvakaipa akonzeresa dambudziko iri anogona kuita kuti munhu amutsipika ashaye simba rekumuka achirwisa munhu akaita se munhu akamukonzeresa kuti ashayike akamukwadza saka panoda kuti afambe akwanise kumuka itaurei regaitowedzere papo madzibaba amarimo pane nyaya yataurwa yaverengwa naRK apa panyaya yacho achiti munhu wacho is freed zvorati akasungwa akaenda kukoti handiti akanobviswa ndo imwe ngozi yava kunetsa iyoyo ichasvika kwese kwese ingobata vanhu vese nokuwanda kwavo nokumahofisi edzimhosva nokuti kuti anonzi free chaitika kunyanguva uyo ane ngozi yake asi abvisa chioko muhomwe ndo chimwe chinhu chinoda kuti vemamidhia munyanye kuita matopiko ayo zvakanyanya stereke yechioko muhomwe kubudiswa kwevanhu vakaponda uyu akaponda aita free abuda handiti ari kujavura zvake asi mweya haune nechivoko muhomwe chaitwa unoparadza muri kutanga ndofunga tingatenderana nababa vaMarimo kuti Ngozi aitange kuparadza akaipara Ngozi inoda kuripwa iwewo waenda wabhadhara chivoko muhomwe kunana prosecutor kunana magistrate yes vobva vakuti free wobuda but Ngozi haina kubuda mauri mumuri yenyu haibude saka munhu akaitirwa chioko muhomwe uyu muzukuru iwe wafona iwewe munhu akaponda hama yenyu akanobvisa chioko muhomwe mari ikatodyiwa naprosecutor namapurisa acho namagistrate ndo vakadya mari dzakaita kuti vamuti free ikoko handizive kuti tingabva tatoti ndizvo here asi tikuona kunge muri kutaura kuti mhepo dzengozi dzine mabatirwo adzinoita kuti dzipere kuti dzidzikamiswe kunyangwe munhu akasunungurwa asi mhepo dzengozi dzine mamaitirwo adzinoitwa 11 ndongwadza tiripo pafacebook Mbuya varimo indirimo Madzibaba varimo saka kune mhando dzimwe dzengozi dzekuti dzinobva kuvakadzi oro madzimai mombe dzeumai midziyo yemudzimai isingagoverwe zvakanaka mudziyo yemumba mekubikira inoiswa nevakadzi mudzimba dzevarume pakurambana paye Mano from Avondale Mbuya vari right mako haasi matombstone tisina kufamba alright but tinoda kunzwa yekudengai mainzwa here yekudengai dzingozi dzimwe dzachitaurika papa hanzi kune mhando dzimwe dzengozi dzekuti dzinobva kuvakadzi oro madzimai mombe dzeumai pane ngozi here papa
pane ngozi chayo nokuti katibate mombe youmai pane ngozi dzinobva kuvakadzi dzekuti iwe murume wakatora mudzimai ukaisa mumusha wava kumushungurudza sekiti, kunyange vasina kumuponda kumuuraya, asi ngozi inozomuka inonoshungurudza vana zvakanyanya kana vonoroorwa kana vonoroora. Ndokwavanowana kuti mai midzimu yokwaamai inopopota kuti vakashungurudzwa amai. Ende kwouya kushungurudzwa kechipiri kwokuti unotora mudzimai wokuvakira musha wokuberekera musha womuroore. Ndopatava kuramba nyayawo iya kana tichibvumidzwa yokuti hanzi vanhu ngavangotorana vosinga kapaketi katakambotaura keshuga vongogara mumba mavo zvavo. Munhu ngaaroorwe pachivanhu kuti ngozi idzi dzisamuka. Ndo pane ngozi pane mombe youmai ipapo inopinda mulaini yemarooro imomo. Kana mombe youmai ichibviswa ikasabviswa zvinoreva kuti mai vanomuka chibhebhenene chokuti ndafa mombe yangu ndisina kuidya. Saka ndosaka inozoti kana nyaya yacho yatsvagurudzwa ikabatwa, mombe iyoyo ndo inozodyiwa kuhama dzokwaamai kana munin'ina waamai kana pane mupenyu kana ndimai guru weropa raamai wopiwa mombe iyoyo nyaya yapera. Right, okay. Makadi vagere padare inini ndine mibvunzo yakati kuti wekutanga ini ndine hanzvadzi isikana yakanotsvaga mushonga welaki asi aiitira murume wake. Saka mushonga uyu wakashanduka kuita nyoka yakabva yaonekwa nemumwe murume ichibuda mumba nepawindo. Akabva airova nemusoro nedombo ikafa. Kufa kwayakaita mukwasha wangu akabva arwara nemusoro ipapo ndokufa. Saka hatina ngozi here? Iripoka nokuti yakonzerwa neweropa renyu. Handitari kuzvitaurira ega kuti nyaya yakaemaneta from hanzvadzi yakandoromba yakandopiwa mushonga usina kunaka wakazopinduka. Madzibaba. Saka yakauraya mutoro hama yavo. Ngozi iripo ipapo. Ngozi iringe iripo nenyaya yekuti hanzvadzi akachekeresa murume wake. Nyaya dzakadai so tiri kusangana nadzo dzikupinda kumatare uko inyaya yekuti dambudziko riripo nderekuti hanzvadzi uyu akaromba ngoti haana kuzvanjotaura, asi mamiriro azviri kutoita ndeyekuti hanzvadzi uyu akatoromba pamwe chete nemurume wacho. Mukadzi hazviite kuti anonoromba ega, airomba rake rekuita sei murume wacho asingaziye. Waitowese nemufyufyu waitoziyana panyaya dzakadaro. Saka ngozi ndeyekuti uyu azofa uyu ine maitirwo ainozoitwa, zvine magadzirisirwo azvinoitwa kana zvaakukonzeresa kutambudzika kumuri kwacho. Alright. Ndikatione mamwe mameseji zvakare. Hanzi kokutsika munhu nemota achibva afa ingozi here Norman Chigume paChitown? Ingozi iyoyo yakakura. Ingozi yakakura. Wangofa munhu aponda ngoti wanhu havatoziye. Tane dambudziko nyamazuva ano kwana kunzi maitendera naye kuti akadhuma munhu anobva atiza. Iyo zviya zvitori wese zvakanyanya. Unozoona hauna kwaunoenda ende ngozi haitanga kuafekta aipara. Vanhu vese vanotokuona vakusangana nezvinorema nezvinovaremera mumhuri. Kana watsika munhu mira womurapisa, kana akuvara kana afa woona kuti munhu unomuviga ndouchamuchema, wotonzwa kuti mhuri wacho vanodei, wochenesana navo, kwete kuti unotiza iwe munhu wese ochema munhu woviga munhu vachitambudzika kuti ndiani akaita zvinhu zvakadai kuhama yedu. Irombo rakaipa raunenge waunza kumhuri yako zvinotambudza. Vanhu vese vanochema, vanokwira vachidzika pasina chiri kumbofamba. Saka nyaya dzatiri kusangana nadzo zvakare zvokuti unozongoona vanhu vasafambirwa nezvinhu, vanhu vakuti ndamboende kwakati hazvisi kufamba. Munhu anotozoudzwa kunzi pane imwe wakati wengozi kubva pakati anonzi nhingi akatsika munhu, tingakubatsirai sei kuti kokubatsirai sei.
uyezve zvakare regai ndowedzere ipapo madzibaba vamarimo fanikawo handizivi kana kuchipostori zvichinyanya kuitika asi kuchivanhu zvinonyanya kuitika ndopaya patiri kuti vanhu kana vauya mudare ngavambogara mbichana vakadzikama zvinokonzera kuti mhepo dzikokane dziuye tinonyanya kuda kuti mhepo yacho ibude pamunhu yotaura yega yodedemura yega kuti ndakafa soso inobva yataura madzibaba vamarimo kuti ndakatsikwa nomunhu akati aine motikari yakati akatiza panzvimbo yakati ichizvitaurira mhepo yengozi saka dzinobuda mweya idzi mumatare medu dzinotobuda. Alright. Ichata meseji yekupedzera nekuti meseji dzacho dzakawandisa ka asi toda kuti titi isusu right inopedzwa sei ngozi. I think tikasataura ipapo tinenge taita kunge tadena mago ya ngozi zvinoenderana nemhando yengozi yacho. Kutaura ngozi yekutanga yatichataura pano ndeye munhu apondwa obva atiza mweya ozobuda kuti ini ndakaurayiwa nanhingi. Ngozi iyoyo chekutanga ndechekuti vanhu vanga vasingatozivi kuti ndiani akaita basa iri akaponda ende vazoziya kuziya kwavanoita vanofanira kutotaurana nehama dzemufi vanotaura zvavanoda vataura zvavanoda vanozopinda mumusha mevanhu imomo vanotora unodzi mudzimu nonyaya kuti unenge watoenda kumusha kwacho kwevanhu vakaponda unozotorwa wodzorwa votora vonoroya guva kumba kwavo vavachenyura vapedza. Kunoita kune ngozi yemhando mbiri kune ngozi yemhando yekuti mudzimai kana kuti mbuya vafa mumusha kune zvinhu zvavo zvavasiya. Zvinhu izvozvo hazvikurudzirwe kuti zvinge zviri mumba imomo asi toti kana zvanga zvasiyiwa zvikaparara madzisekuru ndo vakuziva mingava yavanoda vanotovaripisa kana kuti mombe ngane dzavanenge vachida kuti zvikwanise kupera. Vanozotaurira futi mweya wemufi kuti ubude mumusha asi pega pega panori pangozi vanhu ngavadzidzo chekuti vanofanira kunge vaine gwara revanhu vanenge achivatarisira nyanzvi kunyaya idzi either ndimadzibaba kana ndimbuya ndizvoka vanoita zvemashope kana vanobatsira sesu vachivaudza gwara kuti zvavari kuitirwa ndizvo here dziriko ngozi dzikuzodzokorodzwa kuzoripwa vanhu vaitirwa zvisirizvo. Madzibaba ndachifunga kuti mimi ngozi inongopedzwa nekunamatirwa ukanamatirwa haiperi here ngozi naye madzibaba. Ngozi dzatikutaura idzi hadzipedzwe tingatoti lese kwauya mwana akauraya ndibaba mwana haanawo chinhu chokuti anoripa ngozi idzi tinogona kumbohoudha mweya waya kuti umire kumbokuzorodza kuti umire kumutambudzawo asi paunenge uchimira kumutambudzawo uchamira kuti wazorora mhuri yese unenge wakutombomhanya kumwewo iwe unenge wapinda mukovhanende munamato unenge wachengetedzwawo zvokuti ziri chirimo chacho hachichakubata asi mushonga wengozi inotoripa kuripa kana mda kuti ichenyere kumunhu wese vanhu vese anganza asungunurwa ngozi chese chinongonzi ngozi chinoda kuti chizogadziriswa saka munamato haushandira tobata kutaura kuti kutonodza ndinotonodza kutonodza nenamato unotonodzwa zviri kutaura munamato unotonodza unotonodza asi haupedze munhu iyeye kanotopera ka asi kutaura zvinenge zvaenda kune vamwe zvinenge zvafanira kuti tatandidzira mhepo taita kuti zviende kune vamwe vanhu toklina munhu wanu auye kwatiri tinokwanisa kuklina asi hatizokwanisa kuklina dzinza rese kuti richene nenyaya kuti chinda kuripo saka chinoramba chichienda pane umwe pane the next person chatiza pana machibvisa pana pachatizira chitevera ropa asi kana kuya kwani munoti chiende madzibaba musori chichaenda chonopedza kauko chichadzoka futi pane uyu kauko saka ndiri kuda kuti nditi inini zviri kutaurwa namadzibaba ichokwadi ngozi kuidzinga kuya kwakafanana nokuti ngatiise izviyo zvedu zvemhunga mumunda even witi handiti kunodzingwa shiri kuwiti inyaya yokungodzinga kuti sva shiri dzoenda handiti asi chinodedza shiri munda chiripo kusvika chachekwa. I think I've said enough. Okay. Iya handisi ndobvunza here rega ndimboucha chama chainmaker wako mubvunzo kawo rega ndimbouchengeta mbichana naye
munamata hauna zvaungapedze Jehovha anzi munamata hauna zvausingapedze Jehovha mukuru. Simba rashe taka Warren Park. Simba rashe ari kuti anonamata munamato ndo simba imimi zvese zvinopera nemunamato. Unopedza asi kutaura kuti isusu I think that name program for last week yanga yakangofana neyo iyi yaitaurwa napastor veukoko veku West River. Nyaya yatutaura kuti yengozi isusu munhu kana akapondwa mumusha kazhinji kana mumusha mukapondwa munhu ngozi kazhinji painobuda inotopengesa munhu mapaona. Saka munzwa kunzi madzibaba warapa munhu anga achipenga ndenge ndadzinga rima riri pamunhu iyeye mapaona ndoribvisa torikumbirira tikuziva kuti pane mhosva chimbomuregerai munhu chimbotendererai muri kumwewo uyu chimbomusiyai munhu ndopaunona anga auya achirwara pfungwa dzakabatana achivhiringidzika achidambura hembe kana akaziruma akazvidambura achizvicheka paanonamatirwa paya zvinobva zvakadi zvinobva zvaita zvakanaka iye wacho nobva achitawo zvakanaka tiita tomukumbirira tatodzinga karima racho atsaura kuti mweya une kwaunonogara haukwanise kunonozorora unoramba uchidzoka futi dzoka paari asi kuhama dzacho namba uchimbodzoka kana wazopedza kuhama idziye akaramba aripo akugara ari munhu anogara achingorambachirwa chete naiye achinamatawo nenyaya yekuti hondo dzengozi ndo mamiriro adzo dzine nharo dzinenge dzichida bedzikuripwa. Sekera muchiona zvinomboita kunge zvambofamba zvobva zvamudzokorodza futi. Ngataure nyaya yekuripwa Mbuya zvinowanzoshandiswa kuripa chii? Zvinhu zviviri chaizvo zvinoshandiswa kuripa pangozi dzinopisa sengozi yomunhu akapondwa. Zvambotaurwa namadzibaba pakutanga. Ngozi inoda munhu mukadzi ngatiti murume akapondwa akaurawa kunyanya futi kana anga apondwa ari murume ari jaya yakanyanya kuipa iyoyo inotoda mukadzi inoda munhu. Okay. Saka chimwe chinoripa ngozi imombe kazhinji. Okay. Zviviri izvozvo mombe ndisingazivi vamwe marudzi andinonzwisisa inoda munhu inoda mombe. Kana mchiti inoda munhu mupenyu here? Mupenyu ka mukadzi anonomutsa zita rake kuti zviite sei? Anonomutsa zita rake mukadzi anoitwa sei? Anonopiwa murume anonopiwa murume kumusha ikoko kune munhu akafa. Saka anonopiwa murume ikoko asi regai ndikudzei chivanhu chakadzika pazviri. Kana zvadairirana zvakanaka vagara matare vachinzwisisana vachiwirirana zvakanaka kuenda kwomwana uyu iye anomuroora wacho anenge achitova zodzo rinobvawo kunyika dzimu rasarudzwa mukati memhuri iyoyo. Tiri kuitira kuti vanhu varege kutya kuti mwana aenda kunoripira ngozi asi zvine zodzo yenyika dzimu nenyika dzimu zvichibvumirana zvichitenderana. Ndo zvinoita kuti mimi kuno kuvanhu muri panyama neropa mugone kutaura nyaya yacho muchinzwisisana nechikonzero chokuti inenge yabvira kunyika dzimu. Saka mati ngozi inoripwa sei? Ngakutange kukonsaltwa kana kuti kusvitswa maoko kudeketerwa kunyika dzimu ichisumwa nyaya iyi. Nguva ndo dzinodzoka dzotirwisa asi I think maivhura nyaya iyi tokwanisa kuzoipedzisa pamwe pachirongwa chinotevera. Right. Mibvunzo yacho yakawandisa ndifunge tinokwanisa kuipedza manapa. Ndanoda kuti mutipe manhamba enyu gogo vanenge vachida kutaura nemi vanenge vachida kuzonzwa zvizere panyaya iyo yatatanga iyoyi vanoita sei vanokubatai panhamba dzipi? WhatsApp munobata Mbuya Shoko ku 0775 087 507 regai ndifamidze 0775 087 507. Vanongoda kungofonawo munogona kubata netone pa 0718 714 330 718 714 330. Madzibaba wanoda kundibata panyaya dzavo namba 0773 280 621 0773 280 621 kana 0771 81 6653 0771 81 6653.
rega tipedze chidai so. Hanzi ko ngozi yekubatira pamharadzano inopera sei madzibaba? Ya ngozi yekubatira pamharadzano hatingati unenge watone ngozi, hakuna zvakadaro. Unenge wangotorawo mamhepo, unenge wangotorawo bad spirit, mhepo dzakadaro. Ndedzekuti unongonamata, even ukanamata pachako zvine simba zvinopera. Ungoti kalight cleansing nekungoitirwa munamato ungogeza nhombo zvinopera, nekuti haungahakire nhombo, haungahakire pamharadzano zvinhu zvisinei newe zvakutotambudza semunhu akauraya munhu. Aiwa, hazvizodaro. Zvinongokupawo mazimbunyamawe kuti unozoona munhu akuzviva makumbo, munhu akurwara nemaziso, munhu angonzwa kungoneta-neta, kana zvinhu zvako kana ungoida kuti uendofamba zvekuti vari kuendera musiwo wekatsika pamharadzano, zvinhu zvako zvinotadza kufamba nenyaya kuti wafura panhu pakaipa. Ndomafambira anoita nyaya dzepamharadzano. Hadzisi ngozi dzekuti dzingabva dzichatambudza mhuri yako forever iwe wasangana nadzo pamharadzano. Vari kufona ivo after 3 hours, excuse me, varake fona ivo after 3 hours. Zviri kutaurwa izvi ichokwadi. Pana sekuru vangu vakasourayiwa nemukoma wake aisirwa poison mudoro 1947. Ngozi yakazobuda 2000. Vakauya nemombe nemwanasikana. Ngozi inoda kuripwa Tawanda in CBD. Let's see, what else do I have? Chokwadi ngozi inoda kuripwa, asi vanhu vachitungamirirwa nemweya vachitarisirwa gwara mafambisiro avanonga zviite, nenyaya yekuti pakunopedzisirwa kuripwa kwengozi mweya wacho unofanira kunozorodzwa. Kuzorodzwa kwemweya, hama dzacho dzinofanira kutozoya mumusha imo, nekuti mayanana uye usikotora mudzimu wavo waitambudza mumusha woenda nawo kumusha kwavo, imi motovaperekedza matoita semadzaviro amaitoona zveshuwa vanovazorodza nevaenda pamakuva vataurira kuti tiregera kutambudza uko, nenyaya yekuti tine zvatatambira zvekuti wakaparadzwa, ndovapere nyaya dzacho. Ko munhu akatsikwa aive ari wrong, careless, pane ngozi here? Indotsika munhu ndiye anga ari careless, ndi pane ngozi here? Nyaya yako that's why tichibata nemitemo inojustifyiwa kuti hauna hako mhosva, asi ngozi inenge iripo inoda kunoripwa, nokuti iyo inongotaura kuti wakateura ropa. Saka kuteurwa kweropa ndiko kune nyaya, kuti rakateurwa nani ndo pane nyaya. Mbuya tinotenda, Madzibaba tinotenda. Handizo mashoko ekupedzisira amungade kusira Madzibaba ndeyekuti Madzibaba, mashoko amungade tiri panyaya iyo yekutanda botso ne ngozi. Mashoko angu ekupedzisira ari kutaura ndeyekuti ngozi dziriko, ipo wateereri wese wanotoziva kuti ngozi dziriko. Saka mushonga wengozi kuripwa kwayo, uye nekuti potai muzorodzerwa mweya wengozi. Sekera muchiona kunyanya November kuya, mwedzi wekuti nemhepo idzo dzengozi dzinenge dzichanyanya kusumuka zvakanyanya. Saka tinokurudzira kuti vanhu ngavanamate vari kwavari ikoko, uye tsvagaiwo vanhu vanogona kuzorodza mhepo, muzorodzerwa mhepo, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ndo mashoko angu andinawo, nenyaya kuti mhepo dzikaramba dzichiterana newe zvinhu zvako hazvifambi zvakanaka. Saka munozoona munhu anorarama akudzungaira imhepo idzo dzinenge dzirwisa vanhu. Mbuya, mukati matiri kuchivanhu voisu tinokunamata. Midzimu yedu yechinyakare inoda munhu mutsvene. Kana uchisvika pachinhu chakaipa, moyo wako uchitiuraya, notika tichitaura nyaya yokuti ngozi tiri kutaura umwe munhu auraya umwe munhu. Saka zviudze chete kuti handisi kuda kuzviita. Wabata banga, wasangana nemunhu munzira, wafunga kuti tonoita armed robbery kumunhu, zviudze pfungwa dzako zvakasimba wega, nokuti hakuna anoziva zvaunofunga. Saka mushonga mukuru kuzvidzivisa, kuramba, usabate, usagunzwe, usaravira, ndo zvinotaurawo bhaibheri. Ramba kuita chakaipa. Zvitori minute rizera rake yekuti urambe kuuraya munhu. Less than a minute ukarambira mweya woyo kuti I do not do this, mweya woyo unotiza umire pauri. Ndatenda zvangu. Thank you for listening to Faith on Trial. We return next week with more exciting discussions on the power of religion on Star FM.